kutanga kwaJanuary gore rino baba wakaita girlfriend nini wakatanga kugara nini wakauya wakatanga kuyomba akindidzinga ibva pano handichadiwe ndakashaya choice pauri ndinda utauro rangu ngani saka ndakangaramba ndakangoshinga kuti ini pano handidi kana watodaunza girlfriend ngaridi ngari uye ndini ndiri pano chikatezvara ukasvika pamwe kuti murora gara hako pano chaupa kamwana kane 7 years ndo kachakugara nhaka musiyana hako nezvisiyana hako nyara hako siyana nezvita murume siyana nezvaari kuita nchaupa kamwana kane 7 ndo kachakugara nhaka ndikagara vakanditi nyara hako murora ndikibva ndagara ndichibva ndagara ndichingorohwa ndichishungurudzika kusvika ndakasvika pakuti ini ndadii ndarwadziwa ndakumboenda kumba mataenda kwasamukuru ndichibva ndanotaura samukuru paakaita kuti aedze kutiyananisa babo akataura wakapa kuti nini mutemo wangu wepano handina mwana anoramba mukadzi asi mukadzi kana arwadziwa achaziva nzira yekumba mukadzi kana arwadziwa ndiye akaenda kumba kwawo ega panapa handina mutemo wekuti mwana anoramba mukadzi patakatanga onetsana nenyaya yegirlfriend iyo ndo pandakatanga kuaburisirwa mapiritsi iwayo kuti ona ini ndatowo muchirongwa saka ukagarako kana ukashinga akogara panozoti watowo murwe mapiritsi ayo amwene ndakasvika ndikavaratidza ndo zvandaitwawo nemwana wenyu wakawitinisa kuti shuwa mapiritsi ndeye mwana uyu asi kugara tese mapiritsi ayo ndanisingaawone asi mapiritsi eAIDS pamusoro izvi pamusoro yada nyaya iripo nemudzimai wangu inini nyaya chaicho iri kunetsa ndinorimbe kuti handisi kukwanisa kusanganawo nemudzimai wangu pabonde anoramba kunyengwa neni ndo nyaya yakabvira kare ichinetsa ipakutsanangura kwavo kakamboita tezvara kumashure tezvara wangu wakati mukwasha ukaona chawaona chese pamwana wangu uya unditaurire ndozvigadzirisa ndinini ndinokwanisa kuzvigadzirisa saka takachizoenda kwatete tinenge takaenda kairi wachibva kuti iyi nyaya inangu handichadii handichaikwanisa yakuda kuna baba patasvika ubva tatsanangura nyaya yakuna baba hawana chawakagadzirisa kusvikirawo mudzimai wangu wenini vari kungoramba achidaro ari kuramba bonde neni achiramba bonde neni kusvikira ndakuti nini ndomubata zvechisimba ndoitawo kurepa ndichipedza kumurepa ubva nditi manje hausi kuziva wanyenga ropa nditori neropa manje ucharwara ndo zvaainditaurira kusvikirawo ndatoona kuti inini hapana kana chandiri kudi pamwe pacho aisa jira mukati ovhara nejira pamwe pacho bvatora magumbezi ake owaridza pasi orara ega pasi ini ndorara pamubhedha mapiritsi ndakanga ndinawo inini handaimwa wanga ari mapiritsi emusoro makotri ndo andakamuratidza ndakapuwa kwambuya utano ndaimwa musoro iye akangoona chigaba pauti mapiritsi eyi sakuti wabereka vari kutaura nzvimbo yapatizwa ndikufunga kuti kutaurira nacho asi pamusoro evakuru pamusoro echangani inini pandakatanga kunzwa kunetsana kwevanhu ndepekuti akanditi ababa mumba mutiri kugara sehanzvadzi nehanzvadzi gara sehanzvadzi nehanzvadzi kudii ndobva atsanangura kuti mukadzi ari kuramba saka atsanangura kuti mukadzi ari kuramba bonde akabhoedza kuti no zvinowanika iwe mboona kuti chii chiri kuita obva wagara achibva adzoka futi nenyaya iya ibva ndadeedzawo muroora nai muroora zvitaurwa ichokwadi achibva ati chii zvanzi handizive zvinoitika mandiri nemuroora yataiwa mbuya itai so munoona kuti mukaramba bonde murume wenyu anozobuda akanotsvagawo mugirlfriend munoroorerwa mukadzi saka handizvoda zvinodi zvinoitwa ndakugaaaka ndizvoka zvanzi wangu vagara akazodzoka futi baba nyaya iyi haina kudii haina kupera ndikati shamari iyi nyaya inanchapinza zvakuda tete izvi chitora naine mukadzi wako muende kwani kwatete munovatsanangurira nyaya ndobva vakaenda kutotsanangurira tete nyaya ndicho ndakaona mukwasha wangu achiuya kumba akasvika aina hanzvadzi yake natete wangu hanzvadzi yangu nemudzimai wangu wasvika kumba chichemo icho akataura kuti inini baba ndauya ndauya ndine dambudziko nemudzimai wangu asi dambudziko iri nderekuti inini mudzimai aruramba bonde tikabvunza nyaya yacho ndeyei kanga ndiye achataura tikati no pari panyaya yebonde iyi zvakanaka inga hanzvadzi yako inayo tete wangu aonawo zvino nyaya dzenyu madatsiradza ere kudzipedza muri uku kanzi takambotaura asi tasvika pakuti baba wati chimboenda nemudzimai kumba kana paine nyaya inini ndiripo kuuya nemudzimai wako uri kuita ndekwekuti wauya kuzotura mukadzi here kana kuti pane matauriro uri kuita kanzi akwete handisi kuti ndatura mukadziba ndiri kuti inini pa1 week munenge muchimuona nekumunzwisisa kuti ari kutaura kuti chii kati alright ndazvinzwa mukwasha asi chionaka nyaya yako iyi iwewe nemudzimai wako apo makatorana iwewe wakatora mwana uyu ndichitombora kuti ndakarambirana neni anga ari under age
mukatakura mukati tinodini tinogara naye. Ini ndakakuramwira ye mukagara nemwana svikata kuti asangwatsa tese mwana apa 18 years. Saka nanhasi uri kuona kuti iko zvinezvi zvowakuya uchintaura nyaya iyi. Izvo wakati unomudzidzisa ko watadza iri kumudzidzisa ngoti wakatora asati akuziva chiti unomudzidzisa. Saka nyaya iri panapa mukwasha china unotore chii wabereki wako apo urouya toona kuti nyaya iyi togara pabviti pamwe chete wabereki tinoziwana pautsara pautsvapo takapotaura natigumisirai unoya ripi kanzi ndinongoita 1 week ndinoya kupera kwe 1 week yanga iri musesona abva aenda sondo yasati yasvika abva azoyaisabudi kanzi no baba ndauya izvo ndauya inini ndauya ndega inini baba wangu wati inini kuti vakazara izvo rakazara handigoni kuba kubira nyaya iyi tozoita chiripo. Saka inini ndafungwa nditore mukadzi wangu tinobata mabasa edu kumba ngokuti munhu auri kuparara nemakuru. Ndikati ko samukuru kanzi pana samukuru akatsenga-tsenga wandaziva kuti haana kusvika. Ndikati chiona mwanangu inini handina zvekutaura zvakawanda nyaya iriyo muri kunetsana ndini muri kuziva inini hapana chondiriziva pakunetsana kwenyu. Saka iwewe chiendai kupfumba kwenyu. Inini ngati pakuramba Bonde pari kutaura musi wandakaburutswa chigaba chemapirisi zvinhu zvakandivhundutsa zvikandirwadza zvikandichisa. Saka ndakasvika pakati kuti ini handigoni kuita bonde newe kusiya kunge taenda kunoteswa taone kotese takanaka ndipo patikatangira kuita bonde ndipo wakatanga kuita ubinyani nosvika pakuritsvipira mati. Sendi kufunga kuti mastatement enyu achabata ambozvona pamambota nyaya dzekuti mapirisi ndakubvunzai kuti saka imi muri kushinga here unoda chirwere mukati aiwa ndogona ndatonacho kare. Ndozvandadai kuti inini ndakamuudza kuti inini zvokuchikundiburisira kwaita tagara makore mangani. Saka inini chirwere ndichati ngatigarei. Ngatigogareka tichita bonde racho ndakamutoti ngatigarei apo makuti aiwa ndakuramba bonde inini because of izvi. Hamusikuona kuti nyaya dzinyaya dzikubatana here naye vatete murume muri kumuda. Murume ndinomuda zvemachokwadi. Iwewe mukadzi uri kumuda. Mukadzi ndiri kumuda. Chamuri kunetsana nenyaya yebonde. Nyaya yebonde handingati isusu kuchechi kuenda taenda kuchechi takangonzi vanhu muri kuona muri kugara mungori varume vese mumba. Endai kushedi timboende mumboendawo chiremba wedu timbozviwa kuti anotaura chokwadi pakati penyu ndiani. Yauri kufamba nayo iwewe yekuti ari kuramba bonde kwakanzi kuchechi pane varume vairi mumba. Timbozviwa kuti ndiye kana isiriyo taakuiziva kuti ane dambudziko ndiani mukati memusha menyu. Bonde.